Winky D Secalas in his hometown Mumbara asazoita inonzi killing two birds with one stone achinyomba ED ZANU-PF seWicknell team yevarakashi. Hi guys, welcome to Tife Files TV. If you are new to this channel, please subscribe, but if you are a returning subscriber, welcome back. So Winky D ane video itsva ane disi raakaita ari kuhometown yaSecalas achimutuka achimunyomba asi asanganisa vanhu vakawanda vakasiyana siyana. Munongoziva ZANU-PF ndozvainovenga. Tererai munzwe zvazvitaurwa naWinky D. Norwiswa ndinetse nchasvika ini ndendiriziya handina noisa sispika ini ndabva pakabvuna oraiti chiitai sanpet kumanotsi handaticha ini ndapfuura foti handiticha ini ndosasa nezvandada ndidafiritai vanoti nemuzita rababa apa ndokuti baba pfuura mesohonaka handitengeke nemotaka life yangu makapa inompane maneketi. I'm sure you have heard from the horse's mouth. Winky D responds to Secalas while performing in his hometown. Hanzi ndakachibata kuti dzvi asi handisi speaker. Ini handitengese handisi Peter. Ini handina noise handisi speaker. Hanzi handitengeke nemota. Ndozvazvitaurwa naWinky D pangoma yake itsva. Ari kudedza kuti handitengeke. Munongoziva mega musician emuZimbabwe ese zvawo ari kungotengwa nemota. Panyaya yekuchibata kuti dzvi iZANU-PF yanga ichisikara ichidedzera kuti ndakachibata kuti dzvi. Saka naye ari kudedzera kuti ndakachibata kuti dzvi, hapana zvamunondiita. Of which guys, munongoziva mega Winky D ZANU-PF team yevarakashi havafare vana seWicknell, vanokonzeresa. Saka last time aitofanira kuti aperforme kune imwe venue yajaira kuperforma vakamuvharira kunze. Saka vanotozviziva kuti Winky D anogona muhombe igafa, the gaffer of the gaffest. Musakanganwa kuti pakambonetsa futi nyaya yaWinky D naHoly 10 panyaya pekuti Holy 10 akafeaturwa naWinky D. Vaimba ngoma Holy 10 akatsika akadedzera kuti handizvizive. Saka tichitaura kudai Secalas seWicknell ED ZANU-PF team yevarakashi vakavata vakapfeka bhutsu nezuro because chokwadi chakabuda pachena. Munongoziva mega Winky D kana achitaura kana achiimba ngoma dzake anotoimba chokwadi. Ndo chokwadi ichocho ndo chinovengwa neZANU-PF, ndo chinovengwa naED, ndo chinovengwa naSeWicknell, ndo chinovengwa naSecalas. But apa anga achituka especially Secalas because Secalas akanyomba Winky D akadedzera kuti maida kuti ndife ndimuri kutenderedza mastori ekuti ndiri kurwara nechirwere chemukondombera sei muchidaro. So guys, handizivi kuti kudii. Kana musati mbainzwa munogona kumhanya, yakazara pasocial media nyaya yacho. Iyo video yachona yaita kukandira iripo futi pasocial media. Mahwambi murambi. Winky D has finally responded kuna Secalas because Secalas munongoziva mega akangotiitisa wakaita senonzi aadmitwa kuchipatara akadzoka achisikorilisa song ikatrenda. Dai pasina izvozvo dai asiko kwesu.